Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, ndiri musikana uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa. Handisati ndaroorwa zvangu, ndaiva ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye, saka ndakabva ndachizobva kuZimbabwe ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa, but ndainge ndagara ndiine mafone numbers enyu. It was after a heartbreak, a painful one. Ndakamubata akarara necousin sister yangu and I could not recover from that. Ndokubva ndachizouya kuno after ndaudza friend yangu akabva anditi uya kunoku. So pane zvinoitwa nefriend yangu zvandisiri kukwanisa kunzwisisa. First of all, I have seen kuti iye munhu anoita zvekudanana nemablesser because haende kubasa. Yeah, that one I understand, but ndiri kuzamawo kuti ndige ndichitsvaka basa because life iyoyo I really do not know kuti ndinozozvikwanisa here zvekuzongorarama ndichiita zvekurara nevarume vakasiyana siyana, mainly mablessers. Saka shamwari yangu uyu iye anozanganisa fresh milk neropa, anototenga huku obva auraya huku iyoyo, obva anoiuraya huku iyi akaita zvekuibata, akarereka bhaketi oiuraya, akaisa musoro wacho mubhaketi, ropa robva rapindamo muchibhaketi. Apedza kuita saizvozvo anobva achizotora kana zvigubhu zviviri, ma2 liters efresh milk, obva azozanganisa neropa riya obva ageza. Anogara akadaro muswere wese wezuva, ozogeza mushure mekunge ava kuda kubuda kana kuri kunzi anenge aine kwaanenge achifanira kuti anga achizoenda nembinga yake. Ndo zvaanoita izvi mukomanashi. Saka pari zvino hangu ndigere naye because kwekuenda chaiko handitomborina. Akatombonditi kana uchida kuti unge uchidzosa boyfriend yako ndinoita zvinoita, because anozviita munhu anoziva zvinhu zvakawanda like zvine chekuita nechivanhu. So should I join here? Because akanditi usati warwadziwa, kana warwadziwa uchauya ukati joina kumbanje. Apo pandainge ndichimuseka because anotoswera muswere wese wezuva akashenuruka mukaka uyo waanoshandisa kuzvigeza unozosvika pakuomerera. Anotozvigeza full body obva achizogeza zvake nemvura nesipo usiku. Anongoti ndominamato yangu iyi. Naizviri normal here zvinoitwa nefriend yangu, uye zvekare ndotanga kuita saizvozvowo here kuti ndige ndichizokwanisawo kuwana basa nekukasika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa ina handione sekunge zviri normal. Kune minamato yakadaro here yekuti unouraya huku ozanganisa nemukaka. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi amai vangu vakatanga kupenga mukoma mainge muri mugore ra2014. Ndakashungurudzika kwazvo mafambiro acho awo andakaita ndichiuya kuno kuSouth Africa. Ndakabatwa nemagoma ndikabva ndachizotorerwa mari, saka ndakati ndiri mumesina ndikabva ndachizombogara neumwe murume uyu ndiye akazondiunza muJoburg kwava kuchizomutiza ndiine umwe murume ndikazoenda kuDurban. Ndakati ndava kugara muDurban upenyu hwacho hwainge hwakaoma. Murume iyeye ainge asina kana plan neupenyu zvachose. Pandakaona kuti ainge ari munhu ainge asina plan, ndokubva ndachizotanga kushanda. Ndakazotanga kuwirirana nevamwe vakadzi ndainge ndava kunamata navo pane rimwe sowe. Saka pakabva pachizoitwa meeting zvikanzi taifanira kuti tinge tichizoenda kunobhabhatidzwa. Vose vainge vasati vakabhabhatidzwa pachechi pacho ipapo ndokubva tachizoenda sechechi. Takaenda kugungwa ndobva ndachizonobhabhatidzwa mugungwa, asi ndakazorota ndichiita covenant ndiri mugungwa. Ndikabva ndanzi mubereki wangu aifanira kuti ange achizotanga kupenga kuti ndikwanise kuzoitawo mari. Ndipo apo pandakabva ndachizotora kamari kandainge ndiinako ndikadzokera kumba. Ndichizodzoka kuno kuSouth Africa ndobva ndachizotanga business rangu.
pari zvino ndinoitawo zvechirana. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu wei, hanzi business rangu ndinoita zvechirana, but ndakaita marituals kugungwa ndikaita covenant. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. I was paid 10,000 rands to spend a weekend with 3 old white men. Varume ava mukoma, kana ndichiti there were 3 old white men vainge vachembera. They were around 76 apa vakaita kukunyana. Saka ndagara ndinoita hangu basa rekutengesa muviri wangu. Pakabva pachizouyawo umwe murungu iyeye uyo akauya akabva achizondiudza kuti ainge achida a prostitute who could help out with something that had to be done. Takabva tachizomhanya paya tichikwikwidzana kupinda mumotikari yemurungu because akatogara atotaura kutoti mari yainge iripo yainge iri 10k immediate transfer. Akabva achizonditarisa akasarudza inini akanditi ndinge ndichipinda mumotikari. Ndakakwira mumotikari make mubackseat ndichitaimira kuti kana akangoita any silly movement ndobva ndatomudzipa, then ndobva ndazoburuka mumotikari make kana azomisa motikari yake. We drove ndokubva tachizoenda kune rimwe prazi. Tasvika kuprazi kuya ndopaakabva achizoenda neni kubedroom. Bedroom muyambiya ndikabva ndachizoona kuti mainge muine harahwa 3 dzainge dzirimo dzakaita kuchembera. Apa varungu vanoti mukunochembera kwavo kwavanenge vaita vanounyana zvimwe zviri very serious mukoma. Hei, painge pakaipa, but ndakangoshingirira hangu nekuda kwekuti ndainge ndichida mari. Kusvika pari nhasi mukoma ndinotonzwa ndichitozvisema nekuda kwezvandakaita. Zvidhara zvainge zvakakura izvozvo kuita sekunge zvichafa zvisingagoni kana kuita sei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Pakaipa hanzi immediate transfer ndo yakaita kuti ndinge ndichienda kunorara navo varungu ivavo vari 3 at the same time. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Amai vangu vakareurura apo pandainge ndichiri ne21 years. Vakabva vati vakauraya baba mushure mekunge baba vatenga imwe imba. Vakatenga imba iyoyo in secret. Amai vakabva vachizozviziva ndokubva vachizourayisa baba. Saka nekuda kwekuti vainge vaine muchato mushure mekunge baba vashayika, imba iyoyo amai vakabva vachizoipa sekuru. Kusvika pari nhasi vana vasekuru ndivo vanogarako kumba kwacho ikoko. Saka mushure mekunge vatiudza zvose izvozvo takabva tati saka imba yababa iri kufanira kuti inge ichizotengesewa, but amai vakaramba vakati havadi kuti vamwe vanhu vange vehukama vange vachizozviziva kuti ndo zvakaitika. Ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti tingazvifambisawo sei kuti tinge tichikwanisa kutora imba iyoyo yakatengwa nababa vedu tobva tachizoitengesa. Hongu vabereki vedu vakanetsana zvavo, amai vakauraya baba. We understand ko tingagovaita sei nekuti ndiye amai, but tanga tichida kungoti imba iyi tinge tichingoitora kubva mumaoko evana vasekuru nekuti inhaka yedu, toitengesa mari yacho totsvaka zvimwe zvekuita nayo. Ndinganzi ndiri wrong here kana ndikangoudza vamwe vose vehukama against the wishes of my mother, but amai vakati kana tikagara taita saizvozvo vanozviuraya. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti pari zvino ndine pamuviri. Nhumbu iyi inokwanisa kuzvarwa maybe next month. Apa ndiri kutya kuti mwana wacho
achabuda ari normal here, because mwana wandakamitisiwa necousin brother yangu. Zvakaitika mukomana acho ndezvekudai. So cousin brother yangu uyu mwana wabankuru, saka bankuru pavakanorambana naamai guru vakabva vachizongotora vana vose vabankuru. Bankuru vakazotosara vakatowana vakazotoita vamwe vana. Saka cousin brother yangu uyu akazongokurirawo achichengetwa nehama dzekwaamai vake, vakazoshayika zvavo. Saka takazosangana paFacebook. When we met again as adults, we clicked instantly, tikatotanga kutotumidzirana majokes pava kutongotaurwa dzimwe nyaya dzimwe dziya ndokubva tatotanga kutodanana mukoma. Takatanga kudanana pafoni, then akabva achizondishanyira, akauya mukoma, tikangorara tose throughout the night only once. Ndikabva ndatoona kutoti ndatobatira pamuviri. I know kuti zvinhu zvatakaita zviri very wrong, hameno kuti why takazviita, but nyaya iripo now ndeyekuti ndine pamuviri. Nhumbu iyi ndakatomboedza kuti ndinge ndichiibvisa from day one randakazviziva kuti ndine pamuviri. Ndakazama kuibvisa nhumbu iyi but zvakaramba. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti mwana uyu anokwanisa kuzvarwa ari normal here, or am I supposed to be worried? When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mudzimai wangu pari zvino ari kumusha. I am blocking here. Ndanga ndisiri kuda kuti ange achidzoka kuno kuSouth Africa nekukasika, because kuno kwandiri kugara, kuno kuCape Town, pane chimwe chigemu icho chandakazodzidziswa kuti ndinge ndichizochimaster. Ndaiva ndiine imwe friend yangu uyo ainge achiitawo basa rekushanda pane imwe restaurant. Pari zvino akatovhura business rake kuno zvekare nekuZimbabwe. Haachatomboshandi neniwo, ndiri kutongoshingirirawo kuti ndinge ndichikwanisawo kuunganidza mari ndobva ndatangawo business rangu. Saka friend yangu uyo akabva achizondiudza kuti iye anoita zvokutengesa muviri wake. Ipapo handina kukwanisa kuzvinzwisisa paakati anoita basa rekutengesa muviri wake. Saka akazondiudza kuti anotoita zvekuenda kune rimwe bhawa, but ibhawa rinongowanikwa vanhu vaya vanenge vari gay. It's not like he is gay. Even me, I am not gay. But mukoma ikoko kukabhawa ikoko, hey, unosangana nembinga. Varume vaya vari happily married from the outside, but deep inside vanenge vari trapped, vanenge vachida kurara nevamwe varume. Saka ndakazotanga kuendako ikoko, ndokubva ndatopiwa mari yangu yakawanda. Ndikabva ndachizodzidziswa nemurume wacho, iye akanditora kuti zvinombanyatsofambiswa sei akarara neni achita sekunge ari kurara nemudzimai wake. I regretted it during that time, but azondipa mari mukoma ndakatoona kutoti imari yakawanda. Ndakangoshanda kwe2 weeks ndikatoenda ndikatonotenga motikari kuWebuy Cars. Mhuri yangu kutaura kudai iri kudya ichiguta kana kubasa. It does not make sense kuenda kubasa nekuda kwemari iyo yandiri kuwana. Ndiri pfambe mukoma, ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi titori negrupu redu repatelegram apo patinongoita basa iroro rekutengesa miviri yedu sevanhurume, tichingosangana ikoko kutelegram. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Hey, ndakazvikanyira. Ndakarara nabosi vangu. It was last month pandakarara nabosi vangu, and I was hoping kuti I was going to get promoted. All of a sudden, Madam Boss vava kutanga kuya kubasa. She was not feeling okay, and she is my manager. Zvino kuti promotion ndichaiwana ipapapa, because that promotion it was supposed to happen ivo vasipo.
apa zvinhu zvakatodyiwa nechekare. Apa kana ndikataura nabosi vangu about that issue, ivo vanobva vanditi I will speak with you. Iko zvino zvimudzimai wangu ari suspicious. Handina kurohwa chekuseri here nabosi vangu kuti vakangondikururira bhurugwa rangu mahara. Ndiri kurwadziwa mukomana. Dzimwe nguva usiku handirare, dzimwe nguva ndinongokaruka ndatanga kuzviseka ndichingoti asi wakapusiswa, wakapusa musikana. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu apa. Hanzi I have my fiance whom I am engaged to. Ivava tiri kutogadzirira mari dzemarooro. Zvakangoma hazvo veduwe. Apa kubasa vanenge vari busy zvavo nabosi vavo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakazomitisa maid uyu, ndakamumitisa kutaura kudai agere kumba kwevabereki vake kumondoro uko. And I went there, I went with some of my friend and 2 of my relatives and I married her in secret. Kumondoro ikoko ndokwa ari, zvichireva izvo kuti ndatova nevakadzi ava vaviri. Chakangokonzeresawo mukoma inhau yekungoti takangonetsanawo namadhamu. Saka madhamu vainge vakagara vaine weakness yekuti kana vakatsamwa vanorongedza hembe dzavo vobva vatopeka mabhegi vobva vamboenda kumba kwavo. Saka vakabva vachizondisiya kuno kuSouth Africa nevana because kuno tine a full house. Ndakabva ndachizoona kuti ndinge ndichidzinga maid zvainge zvisingaite because vakasiya neumwe mwana mukoma apa. Inini ndinongogara ndiri busy at all the times. Saka ndakabva ndachizongoti kuna maid, iwe uchiregedza kuenda, apo paainge achiti chindiudzai kuti ndoita sei. Ndikati chiregedza kuenda because vana ava unenge uchida kuti ndinge ndichizoita sei navo kana ukandisira vana. Saka everything was okay until rimwe zuva apo pandakazoti taifanira kuti tinge tichizoona movie tiri pamwe chete vana, ndokubva vachizobatwa nehope tikazosara tiri vaviri. Pakazoita imwe scene yekuti vanhu mumovie vakazoita nguva refu vachivaka bonde kudzamara, tichizongotanga kungosekana tichitarisana. Kubva musi iwoyo takazongotanga kungoita musikanzwa yekungoitirana maactions kudzamara tazotanga kurara tose. Ndokubva achizobatira pamoviri. Mudzimai wangu akazodzoka maid, ndokubva achizombodzokera kulocation akaita sekunge ainge agere kulocation apo panguva yacho paainge aineni mukoma. Mushure mekunge mudzimai adzoka akati maid ange achidzoka asingatozvizivi kuti maid ainge atova nepamuviri. Saka maid akazodzokera kumba kwavo, ndokubva achizoti ainge achida kuti ndige ndichimubvisira mari. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Mukomana vabereki vake vakazvigamuchira kuti ndine mhuri yangu but mwana wavo ndinomuda. Chandinongoda paari ndechekuti munhu atongori bo and ane moyo wakanaka. She is very gentle, haana hake kunaka as such when compared to my wife. Aiwaka mudzimai wangu aripo. I think ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti mudzimai wangu iye ange achizviona sekunge akanyanyisa kukosha stereki nekuda kwemanakiro aho aakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndatova nevakadzi vaviri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu mukoma. Mudzimai wangu anobohwa mukoma. Those are the disadvantages of marrying a prayer warrior. Pari zvino zvimukomaka life iri kufaya. Pane dzimwe nguva dzekuti munokwanisa kutsanya every day, nedzimwe nguvawo dzekuti munhu unenge uchifanira kuti unge uchingoenjoyawo life like ezvinozvi life iri kufaya. Upenyu hwedu hutongori bore, but akatongouya nemamwe maziprayer schedules akati hey, we are supposed to pray for this and that. Mukoma kuswera tichinamatira zvimwe zvinhu zvaunyanzo kuona kutoti these are the things that are just normal in life.
life, there is no need for prayers. Saka pari zvino zvandinongoitawo mukoma iniwo kana akasandisirawo chikafu chekuti ndige ndichizodya kubasa, ndinozoti kana ndapinda mutauni ndinoenda ndobva ndachizotenga fast food take away kangu ndobva ndadyirako ikoko apa kuti ndige ndichinodyira kubasa hazviite because ndinoshanda natsano. Uye zvekare ndinozoti kana ndava kudzokera kumba ndinototenga zvekare chikafu ndobva ndadya because mukadzi wangu anoti kana makatsanya futi saizvozvo munozodya kana mava kutoziya nenzara, achingonamata chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu wezvimwe kuda minamato iyoyo ndo iri kutoramba yakatobatawo upenyu hwenyu, nekuti munokwanisa kuona sekunge zvinenge zvichitofamba zvakanaka but mumweya kunenge kutori nehondo dzinenge dzichitoitika, spiritual battles that will be taking place. So you need to assist her in prayer as well as in fasting, because maybe the devil will come to affect you in your life through you. Maybe you are the weakest link in her life. Ngatitaurei navo mucomment section.